Dumela mahulu muri Zimbabwe ndadzoka. I am the Nyametician. Ndiri kusangana nenyaya pano endaona paZim ai panewspaper ravo vakanyora vakati Biti Hwende clash over anti Chamisa plan. So panapa muri Zimbabwe manyorero avari kuzviita vari kunyora vakati the rumor is that Biti Ngubekabo, fronted by Sengezo Shabangu, is waiting for president's political move to name the Triple C successor. One of the Cabo member, Honorable Hwende, is no longer interested in the deal because he feels that he still needs more years in politics. Right. Chirikutaurwa pana murezi pamwe chekuti ana Biti nana Nigirikini vari kumirira kuti Chamisa atanga anyatsoita move yake kana kuti ari kunyatsonzi apinda akuita zvimwe political party. Anditi so vari kumirira kuti akatanga kuita imwe political party yaanenge akuita nezvayo vobva vazoisa president wetriple C vari kunzi ndo zvavakamirira iko zvino zvasataura saka vakangostikwa vakadaro. Asi panyaya yavo dhiri ravo rekuparadza Chamisa vari kuita pari kunzi Hwende haachada dhiri racho nekuti achiri kuda mamwe makore kuti ange achisurvive ari mupolitics. Ari kunzi haasisiri interested mudhiri racho ravanga vakaronga, dhiri reutengesi. Ndo nyaya muri Zimbabwe ndasangana nayo pabepa reZim ai vakataura nyaya iyo kuti aiwa vanhu ava havachatonzwa nani. Umwe ndosaka muona zvikunzi Hwende ari kutsvaga kuti anojoina kublue movement kwana Chamisa zvake nekuti ari kuti achiri kuda imwe nguva yekuti ange achiningina because zvimwe zvinhu zvacho unogona kuzviita out of anger. Hasha ze 2 minutes wobva wangofurwa aiwa iwe uyatidai so wapedza mangwana zvinozosara zvako kurembera uzoona kuti une mhuri yekuchengeta because politics ndo basa ravo varume ava ndo kunotoita kuti vafidhe mhuri vaise chikafu patafura. So vari kuona kuti aiwa inini handingapuwe mari yekuti ndongorarama 3 days ndozosara mangwana ndabhuroka kunge mwonzora. Ndo nyaya muri Zimbabwe ndava nayo saNyametician panyaya version. Kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako kusubscribe mahara.